munakela ti chicken man. Yes sir. Kakawanda patinoona fange munomo. Apa ine hondo dzinowanzoitika artist akainspirewa. Exactly. Na umwe artist akaita kunge azotora kana two lines. Exactly. Kana kuti azoimba kana zvakada kungofanana. Panogona kutoita hondo. Yeah. Wakandibira akaita sei but chinondinetsa king. Kubva ndichikuzivai. Nanga musati masangana nemayouth aya. Handina pananga mbonzwa mchiti ende mama kutozoti vakawanda. Vakutoimba style yenyu. Exactly. But kubva panakanzwa ipapo handina kunzwa pamakavashoropodza. Ndakazotosangana nevidhio sekutara kwandakaita muchitobhiga. Mayouth. Kwete zvekunyepa. Kwete zvekunyepa because hatipana kuzodhibha kuti tisusu tiri kuAfrica. Tiri kuZimbabwe. Mazamdara. Saka the way inofamba musical industry ka the way atinohandla isusu. Maziya. Inenge iri comfortable kwatiri. Kana even vapana vacho ivavo. Vapana vedu. Ikanopanda kuti iko zvino ngatingoti right. Dhanzi rakatorwa rakaiswa pachi pamusependi. Iko zvinorapa risafe. Riri pari safe. Maziya. Zvekuti vapana vedu vari kuuya kuzongorowawo ndenya dzavo vachase. Wangazvikudzwa mwari ngakudzwa. Muri kuona chiking ndadaidza mayouth tour. Exactly. But paregistration yedu handiri. Ndofunga takaregister over 10. Exactly. Ma-artist aimba style yenyu. Yengwere. Hey. Vayato mazwisisa. Ma-youth atakaregister. Andichiri kukanda mavidhio avo. Ari over 10. Yeah. But ava two ava ndo vanga ine hondo yakaita viral. Exactly. Saka takazogara pasi tikatore pane vataposta so far. Ngatitore vataona vaita viral. But all in all I think tina about 11 my youth. Anonga chimba skiri yenyu. Exactly. Kwete zvekunyepa. Yakamecha cheche. Muchirona movement richienda king man. Yeah. Ende chanazofarira king. Yes sir. Ndechekuti mapa mayouth mukana. Kana malines matombowapa malines mukati areke ndimboimba navafana vangu. Yeah man, obvious. Bosi kuona kuti kana uri player hauzomiri wakaipeta. Pacho wakatombowaradza kuti maya unoti hoti mpasika wakavhurira 1 2. Yaman. Waza pasaida yacho. Yaman. Saka technique yakakosha. But nekuziva kuti ava maritima aya haazomborire ndakanyarara. Hakuzenge ndisingazonyararidzwe. Maziya kuzenge ndisingazobvume kunyarara. Kunzi nyarare munhu achitaura kuti wora tonyarara tonzwa iwewe. Ipapo manje. Pakuzonzwa iwewe manje. Tata titanangu ndichingonzwawo mudumbu. Zvezvatonani zvedu. King man. Ndemani mudara. Muri kuona pastreet pese. Yes sir. Ndovonga muri kusanganawo nenyaya dzecity sports. Yeah. Kwese kwatiri kuenda nyaya iringotaurwa nemusi wa21. Chokwadi. Manopinda pana 21 paipai. Exactly. Hatichazive manje kuti zvegore rino iri makatirongerei manje. Muri kupaona manje. Ndine crash yangu yandagara ndichemera kuti ndikakura. Musadaro. Tasangana nayo pama orange crash. Mukadaro manje munogona kuzoita kuti ndifara ndo nyaya dzangu. Yangu inonzi kuf kaf. Kufa kana kuzofenda. But pamwe pacho kufa kana kuzofunda. Maziva mda. Ngati pezvinhu izvozvo. It's either hanzi kurukura hunga watase wapotswa. Ini ndakaona kuti aiwa papa vakapotswa. Alright. Vakapotswa vatsotswa. Maziya. Saka mukona kuti inini tinatsoziva kuti munhu akawanda useri kwechigunu chake. Isusu 21 kwatiri izuva rehondo. Munoza inini ndobva nati tiri panepenyuro nyika yese yakaterera. Exactly. Mukutaura imimi kuti imunotaura nemaparabhoka. Exactly. Imunodzikisa geju. Kwete zvekunyepa. Indobva naedza kupenengura kuti vanhu vanzwe. Vanatso understand. Yes sir. Imimi muri kuti zvikaita sekuda kwenyu. Sekuda kwengwere. Exactly. Muri kuda bloti musi wa21. Kuti kuti hanzi zvikaita sekuda. Right. Nyangwe pakusada. Ini ndikuedza kuti iko zvino because inandisikutsva munhu mudara like paipai ndakapedza ndaburukawo pastage zvangu ndatonototi aiwaka munhu haasi kuuya zvinhu zvandawira zviro zvandakuitisa. Right. So this time ini ndinda kumbopindawo ivo vachiita se last time ndimakatanga ini ndakatakatanga achinzi achapinda but haana kuuya. haana kupinda wa saka makuti this time ngaachitanga kuenda pastage kwetoti ndindi kumudaro but vese vachada kunzwa ngoma vachada kunzwa real danceawo and
ndandi andika inini ndikutongoti aiwa musepende wangu imechiri imechi reduwo zvedu pachedu hedu maiza mudara mechiro rakabvukwa kubva ratova ne8 years mechiroro but mechiro rinotizwa rinopostpondwa rinopedzera rakwaniswa nevanhu maiza mudara ka rinopedzera physical ende imi muri kuda kuti chinhu chingopera musi wa21 hatingaite makore chingotaura nechinhu 1 pachimzvengana ndo pamusiri kuda ipapo iye akati aredi akatsaura takagara muno ingati inini I'm true to the game, I'm not new to the game. Ini handisi kufa ndakada kubetreya dancehall music and reggae music pamusaka pekuti ndida kupedzera mumwe munhu maya maiziya tese tinatoziva isusu kuti maartist tinosiyana mukombo. Kune maartist erege vamwe vavi vanonzi ndio malovers ndechichi maiza tisikataure masaladi nemakaradi nemakawadi aiwa apa tumbotora type yemaartist andika yemani inini ndichangoramba ndingori silent killer wedancehall ende inini ziva pazvinhu zvangu inini I'm a lyricist inonoramba kuti handisi singer but ndiri lyricist andimaiza mudara pane musiyano ipapo ndati yakamecha kuita iri pamechi monago yakangodaro iri papo maiza mudara saka hapana taramana ndibatsira rhythm unitsvagire Jack Radix andikuda kuti ataure neni nyaya yaibva yapera. Jack Radix aenda kupi? Jack Radix abva aenda kupi auya akamirira chippers munomu tibva tangozoti nyaya yacho yaita sei yapera because matauro ari kuita ngwere ari kuti taane nguva ona mukoma wangu chandikuziva ndechekutika dei kuri kunzi iye ari kuda I think tikade takati payment yakatoitwa 2 days after City Sports right ndara nakasvika ndachipaza akasvika pandichi silent chimufanira mupano wako ka muuye kati mbota tite dhire ndimhana kupa deposit amaza mudara but aminoti mwe yaishayisano because pane style yekuti zvechokwadiwa ndakanonga anoprefer kuti zviri nani kunge isusu ini naye tese tinzi hapana nayo pane kuti tinzi tese taanadzo but muri kuona manzwiro andaita nemaziro andaita ini I think patakapedzera kunzwa nyaya ichitarwa namudara chipasi aiti aida kutora chinhu ichi muHarare oenda nacho kana kwaMutare oenda nacho kana kuBulawayo oenda nacho kuMasvingo otendera nacho chakadaro achitaura kuti vakomana vakasangana zvikanzi nhasi abuda ndinhinga abuda aisi danger vanonosangana sezvinongoita Dynamos naHighlanders ende zvezvakanakira indotozoti ona hondo yaya aipere ne5 masongo manzwisisa ingatopera zvemusiwo kunzi aiwa nhasi tamiraatsambogumira pavi panapa tozotangira kana kupi kwaMutare ene musamudara ndetakatota iyoyo inini nemupano uyu hatagara zvedu dhanzi ringe waziva dekunzi pane kadzati hatakadai takanatsoribvutawo zvedu hedu maziva but inyaya yekuti pane kakuzodhipisa kekuzoita ngakurwadziwa nechi nemumwe munhu masamudara competition iriko musical competition handoziva but kana samwe tichiti isusu tino share the same background nji maziva takaexperienza zvinhu zvimwe chete panguva imwe chete takatanga kukwirawo ndege tese iye achikwirawo achitasetese anoziva saka mona pasaira yedu titomuona unge pamwe ifamily anomanza mudara kuti hatingambodomboita anything to harm but iye futi aright iye achiziva futi anondiziva because inini nditepeya kuti zvezvo zvekuda kuronga tumagimicks tekunzanzi silent uyu akati 1 2 uyu pazoya ninga achazomisa sori zvenyu inini ndopande ndakutoti ndakuitanga maiza mudara exactly ndakutati alright iri dhiri kai harida ngonipapakamiswa pamberi pechi pemapanzi but sekutaura kwamakaita kuti dzimwe nguva pane panzi pakuya garisi toisa garisi pakanaka ka toenda kurimwe dhansi toisa garisi vite pakada sei manje vamwe vedu hameno kuti imhepo dzavo havo right kubudirira kurambidzwi mukoma kubudirira kunotodiwawo maiza mukoma kana inini ndatotiwo zvangu zvazoitowo maiza mudara because remember kuti izvo zvatakaita August yaka tikadai takatozita pamwe 2018 takamboofwa naMarion Nadama 2016 mazuva mudara
maziva. Saka muona kuti kuseti kwedu isusu totoziva mari yedu iri paclash. Tiri Sting, tiri Apache. Right. Maziva mudhara. Tiri vemachampion in action. Nyangwe mwandinisa kusaifa. Kuna ma hip hop artists. Inino handitadzi kusplitawo angu mabhazi ipapo. Remember that. Zvandakukumbira kuti muite Kingman. Chekutanga ndoda kungoko aiwa mati jekesera. Yes I am. Ndofunga kune vanhu vakawanda after August. Vasina kunzwisisa. Exactly. Kuti chii chakaitika ende maenda kumberi kwangu sandatobvunza. Yes I am. Because ndaida kutobvunza kuti but silent says akuti muri kusangana. Exactly. But matotaura kuti ndakazosvika pakudzika pai pastage. Aiwa one mukoma wangu ndambokudza chinhu wani. Chazvakanakira manje ka. Apa manje ndikabvunzwa mubvunzo yozondoti chi. Ndotibvunza Timberman. Why? Vengo vatoripo wani. Ndara. Vengo vatoripo wani Timberman na Ethaton andika nani futi na mangana pana Mr. Sengaripo. Baza mdara. Na mdara chippers. Mani mama makatora nesere tutu. Mukasimbisa mukataura ngadayiso. Hani mana mudhara. Zvatakaronga tese general memuripo wani. Musepende ongosiperi. Tikatati apa tinenge dzitande kedu kebasa. Takapedza takatase General Ovi. Takaenda. Andokumbira tomboona Tanaman. Vambo kurukura naTanaman vanenge vari kudiwa panze nani? Exactly. Natana. Saka muri kuona kuti Chiking. Mudhara. Inini sekutara kwanoita chinhu chandafarira zvakanyanya. Ndekuti kutsanangura kwamaita sei kwamaita kwatisunungura and akunosunungura inini chete ndaitobvunzwa kwakawanda dzimangwana nezvoshauti ndopindura kuti chii maona ende madzikadzika nemo mukataura kuti King nyaya irapa haisi yekunzi ipersonary and haisi yeviolence inyaya yechi yemusical ende chinhu chinongoitwa hachipere ne1 day hachichombopere because ngoma dzamuinadzo even kuti dzipere ne1 day ngoma dzenyu imene pakutasi dzinopera sei anomaona but iye fear yake yakanyanya ndakazoona zodiscover kuti haichangosiri fear zvane pfutika kuti tase kakutanga ari kugodoka sereki maiza mupenyu right bhozi unoti nini inanisa ndamboita artist wandikambonyima collab unomboziva right mupenyu wangu asandambo especially matisa ndechiti akagadzira mabizo inisa ndagadzira bizo zvesana extra large ndakatoona makolab unomboziva ndichozikampana topuwa mari handikapuwa mari neextra large yandainzwa ndiri grade 2 handiwaza mwangu saka akona pangu pacho maweights anofanira kuti uremu nechi janozi ani mwari vanoziya jajanozi unomboziya here mwangu kotezvekunyepa musependi pasera yeduwo zvedu isusu sanedhansa neculture yedhansa handika we know kuti this clash thing is good for mangoma kwete kuti zviri good kumba kwedu kana kumba kwana maya zviri good for mangoma big up apana avava kana iwe janozi big up unosewu ndakanakirwa nebrene wakaita se ndokumbira muripiro woyo wede mse makasara madeko here ndokumbira kuti muripiro mukana waone pekugara ndemboti yes iwe wasema fada changuru Gaza commander manje General Ovi Gaza commander